Mukugamuchirai vadiwa vatariri pano pachannel yenyu yekuverengwa kwemabhuku, apo tiri kubata nekuverenga bhuku redu rinonzi Nhungu, bhuku rakanyorwa naLevis Maflatini. Muverengi wenyu ndiri Netete Vimbai vekwaMasiziva. Sekuziva kwenyu, patakasiyira muchapter 10 takasiya tichiona mukuru wemhondi agadzirira kubaya remote control iyo yanga ichaputisa bhomba ranga rakasetwa kumba kwaDaphne nekwaAndrea. Mapurisa achaparara here? Mhondi dzichabudirira here? Kuti muzive zvese zvichaitika, ndinokugamuchirai kuchitsauko 11. Semazuva ose ndichaverenga patakasiyira muchitsauko 10. Kukambozuma, mhondi dzakazotenderana kuti mukuru wadzo ndiye ngaabaye remote. Goodbye police. Akadaro mukuru wemhondi. Chitsauko 11. Munguva yehondo yepasi rose iya yakaitika vazhinji varipo vasati vavepo, mauto aipedzwa nemabhomba aiputiswa kuchishandiswa maremote control. Vavengi vakaona kuti vakashandisa mabhomba aya anoputiswa nenguva vaipodza vavaida kuuraya, sezvo zvainetsa kuva nechokwadi kuti muvengi ave panzvimbo ine bhomba paizokwana nguva yekuti bhomba riputike. Remote control yaizoonekwa kuti ndicho chinhu chaizoita kuti vavengi vaputise mabhomba achiuraya vavaida kuti vaurawe. Mauto aona kuti apera, kwakazogadzirwa mudziyo inonzi majammers. Remote control inotumira masaisai anonzi infrared kukontrola zvinhu. Mudziyo unonzi jammer unoiswa pakati peremote nechiri kuda kukontroliwa. Jammer inotumirawo masaisai einfrared. Masaisai ejammer anotumirwa kuitira kuti asangane neanotumirwa neremote. Kana masaisai aya ari maviri asangana, panoitika ruzha rwekusanzwisisana. Chinoizoitika ndechekuti anga achida kukontrola chinhu anobva akundikana. ZSS sechikwata chaive neunyanzvi hunenge hweCIA iya yekuAmerica vakanga vaine mudziyo iyi inonzi majammers. Zvikwata zviya zvakatumwa nadirector kumba kwaAndrea nekwaDaphne vakaenda nemajammers. Thomas naPeter pavakangoona kuti mabhomba aive ateiwa nemhondi aishandisa remote control, vakabva vasikirira zvavo. Mukuru wemhondi akabvutirwa remote control. Mhondi dzaive dzoita sepwere dzichirwidzana kubaya mabhatani eremote control. Remote yakangodauka mudenga sebharuma riri kutambiswa nevana pabhavhadhe. Mhondi dzakapedza nguva dzichiita sepwere, uku veZSS vaisunungura musungo. Dzaona kuti hapana kwadzaizosvika, mhondi dzakaita my mother told me. Akakunda akapfanya mabhatani eremote, mhondi dzikarova mheterwa dzichifarira. Chaifarirwa hapana mabhomba akaputika. Andrea aiva akabatira nhare mumaoko, akamirira kuti Thomas naPeter vamuchaire vachimuudza kuti vakanga vakwanisa kubvisa mabhomba evavengi. Dzakapinda nhare, Andrea achibva afara. Akatarisa nguva achibva aridza tsamwa. Kwakanga kwatoedza asina kana hope dzaakarara. Andrea akapinda mumagumbeze ndokuvhara maziso. Hope dzisati dzabata yakapinda imwe nhare. Andrea akamuka pakarepo, basa rake raisamutendera kupira gotsi kurunhare. Nhamba yaimuchaira aisaiziva. Akasimudza nhare ndokudaira. Hello, Mr. Andre, how are you? Inzwi aisariziva. I'm alright. Who am I speaking with? Can we meet now? Who are you? Someone who can help you crack the cases that you are working on. Where do you want us to meet? I am standing in the passage. Andre akakwakuka kubva pamubhedha ndokutora pfuti. Aive nenhatu dzose, mbiri sezvo imwe yaive yatorwa nemhondi paye. Andre aive akapfeka kachikabudura kanonyadzisa asi haana kana kumbozvifunga.
akamhanyira kumusiwo ndokuvhura. Chiso chaakaona chakamuvhundutsa, achibva anongedzera pfuti achidududza. Usatye shamwari, ndiri kudivi kwako. Murume akanga amire akadaro. Andre akaziva murume uyu. Zvakamushamisa kuti murume uyu aiva asvika sei uye achidei. Andre paakafamba nenhendeshure achidzokera mumba, murume uye akabva apindawo mumba. Andre akagara pasofa, murume uye achibva agarawo nayewo pasofa. Agadzikana, Andre akati, ndiwe here? Uri kudei kwandiri? Ndauya kuzokubatsira, asi usambozviti bufu kana kuna ani zvake, even director wenyu. Unoda kundibatsira nei? Hatina nguva. Murume uye akaburutsa secho rake kumusana ndokuriisa patafura. Akarivhura ndokuburisa laptop, chinyoreso pamwe nebepa. Hapana kana svondo ndaupdata software inoshandiswa nemajema ashandiswa nezvikwata zvenyu kudzivirira kuputika kwemabhomba. Iwe chaiye. Hongu, jema ndakariita kuti kana richinge rashandiswa rikabudirira ritumire shoko kukombiyuta yangu neimwe yemunhu wausingafaniri kuziva. Mashoko atumirwa nemajema achangobva kushandiswa andiratidza kuti engo yauya neinfrared yatumirwa neremote control yevavengi pamwe chete nechinhambwe chafambwa nemasaisai aya. Murume uyu akambotura befu ndokuzoenderera mberi achiti, chinhambwe chafambwa nemasaisai chinorasa nechinhambwe chingasvike pamamita 20 sezvo paine masaisai ewireless neterevhizheni anovhiringidza muchadenga umu. Ndazoita rombo rakanaka nekuti paita majema maviri apa. Akatanga kunyora pabepa raivaisa patafura. So you see, ndikashandisa zvatumirwa nemajema ndinogona kutevedza masaisai atumirwa nevavengi kusvika ndasvika pavari. Chava kuvadzisa mhondi idzi kutumira masaisai maviri kwakasiyana. Panosangana masaisai awa uchibva kwaaenda ndipo padziri. Maripoti ane mhondi akadzidza nekuti wave riri kutumirwa harisi infrared chaiyo yatinoziva, asi iri muinfrared spectrum. Infrared haikwanisi kupinda nepamadziro, asi iyo yemhondi iri kupinda. Tichatoita tsvakiridzo ndizive kuti masaisai awa chii chaizvo chaizvo. Andre akanyemwerera achibva asimuka pasofa. Baba makapenga imi, njere dzenyu dzine munhu pasi. Tingabvunzewo here? Bvunza hako. Distance inofambwa nemasaisai waiziva sei? Izvo here? Masvomu ekuprimary 1. Okay, let me explain. Masaisai einfrared anoshanda seelight. Musiyano uri pakuti infrared ine a longer wavelight, kureva kuti masaisai acho haaonekwe semaonekero anoita masaisai yelight kubva kana wavhara light mucardbox rine maburi. Jema rinokalkuleta nguva yafambwa nemasaisai yobva yashandisa svomu iya inonzi distance equals to speed times time. Wandikuvadza apa. Ko speed yacho unenge wamboiwana sei? Shamwari, speed yelight hauizive here? About 3 million meters per second kana kuti 10.8 million kilometers per hour. Huona hatina time. Mhondi dzinogona kubva tikasvikodzishaya. Let's go. Murume akadaro ndokuzotizve, chaira chikwata chikumirire mudhorobha. Isu tichaenda kumba kwako tinotevedza masaisai akatumirwa nevavengi. Andre akazoita seizvozvo iye nemurume uya vachibva vabuda. Mhondi dzakaita sedzichavira nehasha. Laptop yadzo yaidziratidza mifananidzo yaitumirwa nemakamera adzaive asiya dzakateya kumba kwaAndre nekwaDevin. Izvi zvaireva kuti mabhomba adzo akanga asina kuputika. Zvakadzishamisa kuti sei zvakanga zvadaro. Aive akabata remote control, aiva oita sechisikana chiri paWhatsApp chichibaya-baya remote control. Pane zvaitika chetu. Chakagunun'una.
Ngatikwidzei madzokono varume. Yakadaro imwe. Honai varume, ndechimwe chainongedzera paleptop. Paleptop paiva nemufananidzo waAndre nemumwe murume vachipinda mumba make. Mhondi dzakashamiswa neizvi. Dzakashaya kuti sei Andre aiva adzoka. Iya yaiva nerimoti yakazenge zvino yoita seichavhunika zimunwe ichipfanya-pfanya. Andre aiziva mashandiro echikwata chemabhomba. Kana chabvisa bhomba, chinosiya chatara panzvimbo yacho. Hazvina kunetsa Andre neuya murume kuona pakanga pambove nebhomba. Vapawana, murume aiva naAndre akaburitsa laptop ndokuvhura mepi kwave kuisa mitsara pairi. Mutsara waimirira mufambiro wakanga waita masaisai einfrared yevavengi. Andre akashamisika aona murume uya. Ngatiti inyanzvi iya yonongedza palaptop ichiti, iyi ndiyo location ine mhondi dzamuri kutsvaga, ndipe nhare yako. Andre akatambidza nyanzvi iya nhare, nyanzvi ichibva yabaya-baya ndokuti, right, go, ini handisi kuzoenda nemi, rangu basa ndapedza, shandisa madirection andaisa pafoni pako. Nemashoko ewaya nyanzvi yakabva yabuda ichisiya Andre. Andre paakazobuda akawana yangova nzvimbo. Akashaya kuziva kuti murume uyu aive abva nepi. Andre akarohwa nehana, zvichida akanga ataura nechipoko. Akapinda mumotokari ndokuvhetemutsa akananga kudhorobha. Chikwata cheZSS chaiva chakamirira paKarigamombe Center chiri mumotokari yerudzi rweToyota Prado. Motokari maive nevarume vanomwe vakapakatira zvombo zvehondo. Mumusha mava Mandiranga vakanga mapinda mhepo. Pfumo raSatani rakanga rapotserwa ndokubaya pamwoyo chaipo. Mhuri iyi yaive yakazvirarira zvayo. Nezuro vakanga vanonoka kurara vachipembera mwana wavo aivarutsa maA ega ega pazvidzidzo zvake zveform 4. Chaive chishanu, nokudaro vakafara kusvika pakati peusiku ndokuzozorora zvavo. Vanhu ava vaisaziva kuti munondo wemuvengi waiva wanongedzwa ivo. VaMandiranga vakanzwa musiwo uchivhurwa zvine chisimba vachibva vati kwanyano kubva pamubhedha. Pavakapinda mupaseji vakabva vaita mahwekwe nemhondi. Vakada kuridza mhere ndokuona kuti zvaizonyadzisa murume mukuru kuridza mhere. Mumaminitsi 5 mhuri yese yakanga yaunganidzwa mumba yekutandarira. Varume 3 vakanga vakapakatira pfuti vaitotonga zvavo vakamira. Mhuri yavaMandiranga yaive yakaunganidzwa pakapeti. VaMandiranga vakaedza kubvunza kuti vanhu vakanga vapinda mumba vaidei ndokushaya kavapindura. Pakazoti papera chinguva, mumwe wevaya vakanga vapinda akazosimudza mwanasikana waMandiranga ndokumuudza kuti aridze imbo paDVD. Musikana akabatidza DVD, kambo kaEndri Muridzo kachibva karira. Mwanasikana akaudzwa kuti atambe ndokuramba. Akaibatidzwa mbama achibva atamba. Mwanasikana wevanhu akaoneswa ndondo. Akatumwa kuunzira vakanga vapinda zvimwiwa ndokuudzwa kuti avaunzire chikafu. Mwana wevanhu akaitwa semushandi, mhondi dzichifara zvadzo. Ndiwo waive unhu hwadzo. Nepamusana pebasa radzo, mhondi idzi havaigona kurara palodge kana pahotel. Mhondi dzaingotsvaga musha wokupinda dzoita madiro aGeorgina. VaMandiranga, mudzimai wavo nevana vavo 3 vakaoneswa chekuona usiku uhu. Mhondi dzakaona kuti dzapedza mabiko. Dzakakwanisa kumwisa mhuri iya zvimwiwa zvine muchetura ndokusimudza mumwe nemumwe vachimuisa mudzimba dzavo dzekurara. Pari zvino mhondi dzaive mumba yekutandarira. Varume ava vakanga vovira nehasha. Andre aiva avakurira zvikare. Uya murume taifanira kumuuraya mumba iya yekuHighfields, yakadaro imwe mhondi. Apa mhondi yaireva mumba maDhoni mavaive vambourayira chipo. Iye Dhoni wacho aive atongerwa muchitirongo akamira kuti nyaya yake igoongororwa. Murume wachipo hapana akaziva kuti akanangepi. Andre akatora vamwe vake ndokuzovatungamira vakananga kuKamuzuma kunobata mhondi. Aifara mumwoyo sezvo aiziva kuti vaizokwira
kwiridzirwa pabasa kana vachinge vakwanisa kubata mhondi. Nyaya iya yaiva yapindirwa nemutungamiriri wenyika, kureva kuti nyaya yaaitamba yaisava yekutamba nayo. Motokari dzakabuda mudhorobha ndokuti tande nenzira yaizodzisvitsa kukambuzuma. Vasati vasimuka vakanga varongana kuti vaizosvika sei. Vakatenderana kuti vaizoti vaviri vaviri kumativi ose ari mana. Vakatenderana kuti vaizoita vaviri vaviri kumativi ose ari mana. Andre akanga averenga mhondi mumba muya madhoni ndokuona kuti mhondi idzi dzaive 3 kana kuti 4. Chakanga asingazive ndechekuti paive nevamwe vakanga vasina kuuya kwadhoni here. Uwandu hwemhondi hwaisazova nebasa sezvo Andre nevamwe vake vakanga varonga kuti vaizobata mhondi idzi sembeva, vodzipfungaidzira hutsi hune huturu. Vakasvika pamusha waive wanongedzwa nemepu vachibva vaburuka mudzimota. Pakanga paipo ropa raive rozodeuka zvino. Right guys, let's move. Make sure kuti mabulletproof vest enyu ari panzvimbo uye makavhara mhino nemuromo. Akadaro Andre achikwinya maoko eshati yake. Uku ndiko kupera kwechitsauko 11. Tinobatanazve patinenge tichiverenga chitsauko 12.